vanhu munyika yezimbabwe vazonyazogwadziwa manje vazonyazоbatikana vakati aiwa development tongoenzwirawo mune dzimwe nyika after vaona madevelopments ari massive aiwa avaya vakachiva aitika munyika yezambia vanyatsokuona kuti aiwa kana tichiunzwa mutungamiri wenyika achiti aiwa haasi kuatenda the UN summit aiwa achiti yes some special meetings arikuda kuita kana kuti zvinhu zvakakwesha zvakuda kuita zvatisingaoni angazama kuti asei tichiona aiwa pane madevelopments anobuda achiitika kuzambia vanhu vashandisika nawo usanapinda masvika muda nyuko pana kuti bosubscribe like turn on the bell icon pane mapictures amuri kuona awa anopostiwa nemutungamiri wenyika yezambia akaenda Hichilema anobuda nyora vachiti this is a state of the art health facility which will help our people in Mabo district who for years have struggled to access quality health services. Our government is determined to take quality health services to all the corners of our great nation, and we are doing everything possible to improve healthcare delivery in the country. We also send special recognition and gratitude to our cooperating partner who made the possible. As a government, we will continue to equip these facilities with enough manpower through the recruitment of health personnel. Anoposta mapictures amuri kuona awo ataona kuti aiwa vanhu munyika yezimbabwe vaiva negodo vakati zvinhu izvi zvingade zvichiitika munyika yedu tichiona kukomishiniwa awa kwemahealth facilities nemahospitals anoita kuti aiwa vanhu vane quality health services. Zvinhu zviri kuitika munyika yezimbabwe tichiona kuti aiwa mukomana uyu anonzi akaenda Hichilema mukomana aiwa aida kuisa chinji munyika yezimbabwe after maflout elections emugore rapfuura but akaona zvese izvi aiwa zvichiiswa to a halt tichiona kuti aiwa corruption iri kutaurwa chinzi aiwa yavamo musadc ndo yakaita kuti nyika yezimbabwe aiwa iite kuona development akuhope chaiko sezvatiri kutoona kuti aiwa development akutongoizira mune dzimwe nyika. Todze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi pinda comment section medu musango subscribe or like and turn on the bell.